Message anapinda pamusina kwati ngapinde kudai tinokumbira mai umwe atina matiri baba wedu tiri pano pane ino nguva baba riri zuva resombe wenyu baba ramakaisa mukati menyika ino kunamata pasi rose saka mari makanaka tinotenda nekutungamirira vanhu venyu kusvika pane imwe nzvimbo itsva inoremeredzeka. Tinokumbire nyasha dzinedenga kuti zvioneke zvichikomborerwa ndimwe zvese zvichatarwa mukati mweimba ino. Tinokumbira rudo baba mukati mweimba ino kuti tioneke tiri vanhu vanotaura tiri vanhu vakabatana vanoziva zvavanonga vachiita. Nevatungamiriri vedu baba tinovaunza pamberi penyu. Imimi ndimi mwakaisa, ndimi mwakavagadza baba, vanogadzire mune zviro zvekuti mune zvakanaka. Tinokumbire nyasha dzedenga kuti dzidzadze mukati mweimba ino. Zvizhinji baba zvetinotaura zvitakumbira nezvitasiyana zvazvanzondiri kubudikidza zvejustins vedu. pamusoro yegymnastic, pamusoro yeplay, madhodha namai ngatimisa anamai munozoridze mhuru mwambochuurire kuembera. Fundirai kumba muchiembera arume enyu. Kanga auya zviya kubva kubasa kana akanyabate chiro asinyasi unoemberwa. Mazwa ere anamai? Imwimwe akadzi akuru fundisai akadzi adoko. Tsika dzedu nemagarire. Next time anoye Kudare muina ana ahosi kudai ana mbuya matemere fundisai ana adoko mwamwaembera chimbo afundisai kuti muchiembera munochinjike maoko zvimwakaita itai echiona maikuru asikana we tikangata kuembera maoko edu anozai hatizoti kudai tinoita kundodai basa dai zvatopera mazvizwa ere asikana wowe murume unoemberwa kumbaye kutodzake pamubhedhe makuseni mwakadai kuembere murume wako nemari yaanonga akaika unobudisa ino zvenyuzvo zvekuti mwakaenzana haibudi pamusoro ngativhure dare
Misheki machocho. Uya kuno. Inyaya dzekudhibhika idzi. Dzekusabhadhara ndizvo. Vamutimba nyoka uya mugare hapo pa side hapo pa chair. Takaita kuti muzoona kuti mukati pevanhu vane misikazwa vasikabhadhari mari dzekudhibhi. Hatina 5 minutes chitonge munhu unomukire hurumende. Kuchengete ng'ombe dzine hosha dzisikadi kudhibhi. Bhadhara mari yako yedari shamwa. Wakakumbira zvaya kuti ng'ombe ngedze musanganiswa. Nyaya ina Misheki machocho ndiri kuitira wakagara pasi inyaya yekusaenda neng'ombe kudhibhi. Vanhu vese vakagara muno mukasaenda neng'ombe kudhibhi imhosva inotongwa kubve padare, regai kutaura vanoitonga kubve padare raheadman rachief paMajor Street. Kusaende kodhibhise ng'ombe imhosva munyika. Ndio nyaya iri kutongerwe murumoni. Aina ndakakupa kama foma ndakakupa. Akaanza ndia mtiba nyoka. Ndilo. Mafoma ndakwaona. Andina amnoni. Dore roko munoti mhepo yaAfrica yavhura ikupatumwe chini. Ano handisi kukupa shughuli. Mandarira. Formula round nika. Hai, ndakapani. Pane munhu ndakapa. Wozi panapa ndinera Tobias Chirongwe na Tsamwai Musha. Rawi ndakapani ndichiti unusatacha zvi. Ngani? Rake iyo. I remember the Ndio na. Unalo? Ngaonzo. Thank you very much. Saka I'm not wrong. Ndipe. Iwe fela. Tarisa kwa mabhuku ako apo kuti hapana kuemere ndiri kutondera ndichikupai fomu iroro rekesi iyoyi. Fomu so rehurumende. Right, ndariona. Riri kuno. Misheki machocho. Right, panapa ndine fomu ra Misheki machocho prosecution form rinoraiswa ngeveterinary kana munhu asina kuite zvinodikana. Section 15 part 1 inoti failure to produce cattle for inspection dipping, cattle grazing legs. Mutemo hurumende unowanikwe pa 5. Tobva tabvapo futi pane 2 panapa. Failure to pay dipping fees. Dipping fees registration stationary instrument 388/73 section 5. What is going mission? Saka panapa paruzi unofanira kubhadhara 25,000 RTGS. Ku veterinary. 25,000 RTGS ku veterinary. Iri panoka. Zvakanaka. Mafamba necity book ere? Zvakanaka. Uya yapa mugashire mari muone kuirisita.
Sekuti ndikona kunge vane ma-US. Wo. Wo, hurumende haitendi mani. Iya, tsatana account yema-US saka tinoda RTGS. Right. Kunze kuti ivo vakati kutsvaga vane RTGS votengesa. Zvakanaka. Handiro zvizwa. Saka tinombokupeka nguva kanaka kekuti utsvage ma-RTGS. Kana wazoshaya tinokwanisa kuzotsvaga isusu. Because hatichakurekeri kuti uzobhadhare madiri ako chakambokunze kudare kuno kuti inotaridza kuti une misikaso. Saka kana paine anoda hake US mudare muno munoona navavo nini avo navamachocho. Zvakanaka. Manyora here wapfaira. Yes. Aiyedhekere kuti vaite havo vachida kutore 2000 iyo vozoichinja havo. Zviiti hurumende haitendi. Aya vatotaura mutemo wehurumende. Vanode ma-RTGS. Vakaitora account yacho asina vanoitora vachiti. Right. Chimbogarai pabhenji apo. Tichaona kuti tinodini titsvage mari iyoyo. Reference inonge yakatorefeiwa Zimbabwe Republic Police Chimanimani accused person name in full Tobias Chirongwe. Uya kuno. Tobias Chirongwe nyatsoteerera contact address nechirinda village. Brief description of offense, failure to pay dipping fees, kutadza kubhadhara mari yekudhipi ndio chawakaonzerwa kuno Kudare ramambo Saurombe. Inowanikwe pa section 6 part 10 part 9 failure to pay dipping fees, chapter 19 part 1 dipping fees rate stational instrument 388/73 section 5. Iwo wakamanga vhenya imwe chete kusabhadhare mari yako yekutipi wasika here ndozizwa sindai kumurozo kuti igore ripi. Zvakanaka chitipa mari yedare. Mari yedare handina. Aiwazve atizvo ndozvitisikazo. Ine chichemo. Ine chichemo chekuti ndabudirwa mudambudziko chechitatu. Mwana wakasvike kuHarare. Mwana wenyu? Mwana wamukorori. Saka takatobvisa mari kuti titotumira vanende. Saka une Kudare takuperi mwetete. Panodikane mari yedare. Handimbozwe kumbozwawo ere kuti kukorora kubhadhara kwandakaita. Panode mari yedare. Iwewo kana wamunyisa mutimbanyoka unozobhadhara ma-expenses ako. Ngoti inonga toti ushando hurumende wakupengawo kuti iwe wakabhadhara dipping fee wakukusungisa. Ngoti chikezi uruzwa zvandinotaura wabhadhara mari yedare. Handisanda Saka chinyaka chenda ndakupe next date. Ndazwa kuti wakafirwa. Handizvo idare rinei kana wakafirwa ndinokupe next date. Unodikana padare panapa musi wa 7 January. Mari yedare yakakwana. Iwewe proof yekukanidzana namutimbanyoka mari city. Wavizwa? Saka zvese zvichemo ndiri kurumenzera. Zvese zvichemo zvauchazotaura mudare muno zvichakusunungura panyaya iyi. Humbo hwekuti ndiri kunyeperwa ndakabhadhara. Saka musi wa 7 January unouya nemari 6 anokwanisa kunyore panyaya kana kuti humwe humbo huchabudisira mambo nedare hunokutaridza kuti ndasungiswa kuti handisi kubhadhara mari dzekudhipi, asi chikonzero chakaita kuti ndisabhadhara ngechekuti 1 kana kuti mari 6 ari pano mutapya
tosongana musi wa 7 January. Auti all right. Walizwa? Vise $5. Hausutora mwara mako ba. Nonda zvizwa changamire patara $5. Ichibvisi $5. Gara. Ngodaira kubantu to all right. Commitment ipadibi. Vairi kuzwe chikoreti chavo chekuti makorenanga ndio majeji amero mune purawo ora kwa Tobias. Ngoma Tobias ane $14 dzaota clear. Yes. Which will be China chopati. Andara mudikira phi. Ane dzaota clear. Alright. Ndio chega. Ndio chega kuna ngoma Tobias. Zvakanaka. Ngoma amuna tanganga Machocho. ane $15. Ndio chikote chaota clear. Chaota clear. Ndiye remist mtimba nyoka yetinoti dipping fees. Because no batati badaro was yaota clear kana ine zvikwerete zvemari dzehurumende dziva zvatobhadaro. Iba ngekushandwa ape pa DP. Kupa DP. Dipping fee illegal. Whatever ino sare pa DP. Alright. Avo vetatanga kugadzika pasi mbuya sorry ndakumusimudza futi. Vane vetatanga wa machocho. Une chikwerete chemari chepa DP. $15. Chaota clear. Ndarira kuwa puwe mari yainayo itoende kuota clear. Very simple. Chibudisai mwada yekutanga. Ibudisai. Itai mkoma ndiri rutonga. Budisai mbadare mari yaota clear yo. Committee ndasikatoziva kuti committee yawo yako. Ehe. Kirena mashamba. Wapete watumisa da. No, zvaitike mazika. Pana zvaitika wenda mari. Munoti zvinoitika zvinombopera ere amacho. Zvinoitika mwechibudise mari yekutipi. Sorry ma'am. Ndakati ndibhadhara yeuni ndikazodana yemandi kutipi wacho. Munoona zvinoite jere. Rinopfuke pasina gomba azvitenderi. Ukachizoribvunza daira zvekuti wakwakuka kwenda apa. Pane rindira. Panonga pasina. Saka matonatsa wa Mutimba because ndani sikuziva kuti committee iri muno. Ndawe naye. Maita zvakanaka. Mbuya munochitotore mari yenyu, mwape change. Mune receipt book. Next time nikamadadzo kudare kwa mambo Saurombe kunodikana zviro zvakati kwanjamu. Pemunogashidzwe mari, monyere chi? Receipt. Ndiyo policy iyo. Saka ndinokumbira kuti masvika monyere receipt obva mapa. Saka yabva yapera mari yako. Saka zvorozvo musi wa 7 January unoya nemari yawazo nechikwereti 25,000 RTGS. Iye kudhibha yembodinetsi unondoramba ndondoti messenger wangu ise simbi tichadotende chimani because inotongwa kwese kwese. Sorry, ndada ngobvunza kuti koma committee member yeDB inoshandisa mayusa yeveterinary anoshandisa mabhoni here kana kuti $15 mayusa here kana kuti mabhoni. Committee yekuDB manje mwazwa ngeyabereki aitsari kana dai yatoya nehuku inokwanisa kutora yotengesa. Andinozvizwa committee yeDB yasiyana neveterinary. Machocho to come to court musi wa manyora ya musi wa 7 January 2023 to pay pay 25,000. And watoite nguwa manje yekuti uye nemari yako yari mata RTGS. Wazizwa?
Thank you. Alright, machocho. Uchapuwe change yakwa. Zvakanaka. Variti mafomu aya. Mari yanikanyorwa apa inoende kuzeta rapi. Yes. Then vacha pamusoro pazvo vachada kutsvaga kuti mari yemutero. Yata fine. Ye fine. Yuko. Aisi yekukava squared. Pamusoro peizvozvo vachada kutsvaga kuti pasquared zvakanyorwa pabhuku rawo reMombe kana pane 4 years vachada kutsvaga kuti mari ye 4 years. Saka vamachochoka. Simukai, thank you for that one. Ndaifungoti inobva yatiiswe muaccount yekuVietnam. Izvi inombomira. Inombomira kada. Imimi manje vamachocho. Musi wa7 January mauya nemari. Ndozokutaurirai zvekuita. Ndochifonera mapurisa kuti muri kuendeyo chinganai. Anozvizwa. Thank you for that one. Tsamwai musha. Uya kuno.